tezera kanachita. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Eso sana chokwadi. Zvese zvinchataura ngezvechokwadi. Ndiye machara sone mosha. Ndikanye machara sone mosha. Mwari ari mbatsiro. Mwari ari mbatsiro. Ndinoitwa Christopher Tatenda zvakanaka munesi. Takambouya kudare ramambo mutasa kuma 2006 tibva tatongwa nenyaya yekunetsana kwedu inini naWachirindi nenyaya dzeminda. Takazombosvika pakurwa ikatongwa kwamambo, yatongwa kudare izvezvo. Wachirindo wakazi apo yakatongwa nyaya yacho yanga iri kuti iwo Wachirindo wanga waruda kutora stendi yedu. Apo akatoda kutora stendi yedu ndipo akabva wauya wachirwisa waine zvombo. Apo akati wakandirwisa, then ibva ndazowarwisawo waibva wakwara. Then ibva yatongwa kwamambo. Yatongwa kwamambo, Wachirindo waya wakabva tibva tapiwa muganwa namambo kutasa. Zvikazi imimi Wachirindo mogara muri kwenyu kunzvimbo. Munesi anogara ari kwake kunzvimbo. Muganwa chini karwisi karipo. Saka ndikushama wakaenda wakabvisa waya yawo vakataura mambo. Asi izvozvi zvakadzokesa futi waya yawo pasendi pangu wakatokokera kurimwe saiti. Wapedza kudaro izvezvi 2021 muna December. Wana wacho wakauya ndiri kuakira makuwa rababa neramukoma neremuning'ina ipo pastendi pangu ipapo. Waibva wasvika waibva wandiretena waitaura kuti kazi uri kuakira makuwa eyo ungofanira kutotakura makubvisa makuwa yayo ipapo. Bozi stendi yeyo ndiani? Ndeyedu. Imimi hamusuda kunzwa kuti imimi makazi kudhara ibva ipo. Tikati isusu hatifaniri kuvapindura ngoti nyaya iyi yakazi namambo. Kana wakanga wadzoka, kana paine zvanga wataura, kana kukutiretenai, mugodini mugodzoka, kana kuenda kuna sabhuku naiye sabhuku wenyu wotaura ishe ozounza nyaya yangu yacho kupi kudare ramambo. Saka isini handina kuvapindura. Wamukomana wakauya ipapo ndichitondera anonzi Tudi. Ndiye wakasvika ipapo. Inini kuzanduda. Matimi nyaya yakatombotongwa. Yakambotongwa. Mune here gwaro judgment zvakaitika apo yakatongwa muna 2006. Handina kukwanisa apa sepfungwa dzangu ndanduda. Iwo wakapiwa here judgment. Right. Gare basi. Sunga iba. Ari kumirira muri azinde. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvando zvechokwadi. Ndikaye machara swane mosha. Mwari ari mbatsiro wangu. Mutsanangu mukwidza izvo. Ndangozwa nyaya yakambotongwa kwamambo. Pamambo mutasa. Mukazi chi? Mukazi mumba mogarisana. Mogarisana. Mukazi ndaya mubvise fenzi mukabvisa fenzi. Ndizvo. Saka fenzi yadzoka futi sei? Hapana fenzi. Izvo hapana fenzi. Hapana fenzi. Saka chiri kunetsa izvo zvichii? Hamene kuti warude. Nguri zvakaita. Muri kuonera apa? Ndikuona. Samba ayo. Kana ngoya hii mpaka ni. Wakatemwa. Samba iri pia kusunga. Izi. Aya matsamba eko doctor kan. Ine eko doctor. Kaizva ndine kuti ane land.
Tsamba kwa mambo kunyanya. Kuda tsamba yemakamambo yakataura kwa mambo yamakataura unzi imimi endai mogarisane zvakanaka. Ndobva masvika pamabvisa fenzi yenyu. Kubva madzosera kwamaifana kunga muri makadzosera handi. Saka takuti izvozvizvi dambudziko rahapo izvozvizvi nderipi? Chati uya atange kuya kumangara futi kudari chii? Nokuti wakauya kuya kugadzira gwara baba wako. Ipo wakasangana nawakomana. Nokapatanga nyaya. Boundary makamira. Imimi paboundary ramakapiwa makamborichinja here. Andomborichinja kuti. Shamwari, sunga ito. Sunga. Iyo, uruzawo boundary nakuchinja. Waya inauchinja. Waya wakabvisa wakadzosera izvezvi pato newaya. Aiwa, kudzosera kwawo waya wakadzosera uchipinza ambulance yako mukati here kana kuti wakadzosera paunga iri kudhara? Wakadzosera pawanga wakagura ndipo pawakadzosera wakatotora land yangu watoshandisa sepadhoki yavo. Saka imi muri kuti hapana zvamakaita sei? Alright, iyi hainetsi it means apa because iyi yese hapana anga aripo. Wakomana inspection nasingani 20. That's 20. By 26 munofanira kunga madzika kuinspection. Because mutotora mutonyepera mesa ndizwa uya kuti wakapfuya uya katane chandakaita. Azapana newaya. Iyo nyaya muri ndiburisira bambo yemakadhi nechiyo. That's a criminal issue. Assault again. And itori GBH, grievous bodily harm. Kana mutone maki ya mutone nayo. Ndizvere. Yes. Kana itori GBH makaripota here kumapurisa. Takaripota saka mapurisa akadii. Akatipa tsamba. Akope tsamba GBH wakasungwa here. Akasungwa akaenda upenhonga. Saka tsamba yenyu yamuri kundipa izvizvi relevance yayo kunyaya izvi ndei? Ngekuti wakanditema. Panyaya hapo uyu akakutema iye akasungwa akaenda upenhonga. Meaning kuti nyaya yatodini? Yatopera. Todzoka paland. Ndobva ndayapa ndiri kuda ini paland. Chakunza ikuno kunhasi inyaya yeland. Ndosati kuti paland mati imimi zvamakaudzwa namambo Mutasa 2006 hapana chamakadini? Chamakachinja. Anditi asi uyu ari kuti makadii? Makachinja. Ndosati kuti hapasina chekutaura. Wakomana vari kudzika by 26 vari kuya ikoko. Woinspector waona kuti zvamuri kutaura izvozvo nyaya iripo ndeyekuti wakadzika 2006 ndo laki riripo. Waripo futi panapa ndo wari kudzika futi wachinoona kuti pawakasiya 2006 ndipo here. Enda henyu tomira inspection. Ndeelenzeri. Ichi ndandura kutaura hangu pavari kuti kwazi wakomana ndiwo wakaona. Iyo shamari, that is criminal. Tiri kudhila ne the customary part yenyaya yako. The criminal part inoenda kumapurisa. Handie panapo. Anditi yekutemana nematemo yekuita sei zvese izvo. Anditi nyange dai makaurayana. Maitanga maenda kumapurisa unotongwa wopika. Wakubva ikoko ndindi ndakakumirira manje. Kuti wakasvibisa nzvimbo yani? Ane mombe panapa. Wochiwa nemombe dzangu dzokusvibisa nzvimbo yangu. Asi wamboita sei? Hautangi nekundipa mombe usati wapika because it's criminal. Aziwa matemo siyana nawo. Yakatopera. Siyana nematemo.